Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paDirari 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana usati wasubscribe hama yamudika ndinokumbira usubscribe utina on the notification bell. Turapandora manchidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa paDirari uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Ndikuzoona veruzhinji vari kubvunzwa kuti Dirari tomutenda neiko nekuti pako ari kuita manews updates. Aiwa kuisa malikes munenge muchitonditenda zvakanyanyisa. Vadikani update yandinayo yekutanga iupdate yabamdiki vevana avo vakafira mumota yemubhuti vachitaura kuti isusu patakamboita maresearching atakaita tikuita tichidzoserana mumashure tichienda kumberi tifambe nenyaya bit by bit tinzwisise kuti zviri kufamba sei. Hanzi takambotsvaga mota mubhati hapana chatakawana patakatsvaga mota idzi vachakurukura nesu havo vachataura pavidhio rinoiri. Saka ndichakusiyai muchiona vidhio. Apedza kuona vidhio usaskipe nekuti kune mashura azoitika kunhamo ikoko. Ndari mwene this video. Right, inini ndakatanga kunzwa nyaya yemusi weWednesday ndakafonerwa namai guru wangu tinza tikushaya munin'ina wako yotibetsere kutsvaga. Ndakafonerwa dzanzi riri kuma4 tinza kubva kuma11 nanhasi asaita se tamuona. Takabva tauya kunoku takasangana navo papolisi apa kwanoripota pakwadzana 2 base yedu extinction kwadzana extinction base. Akanzi apa ndapa munozodzoka chi after 24 hour but chimboendei kumareni koko munocheka migodhi kana madrainage akangovhurika kana makapaki nezvimota zvakafa. Takangoita sekudaro takabvunza pakapaki patatarisa takatovhura mabhuti kusanganisira benziyo yakatovhurwa namukoma wangu Ray manga musina chinhu. Then tibva taenda kunocheka migodhi yacho yese yanga yakavharwa. Zviri kundishamisa kuti kwaukamu mwana uyo azodzoka ari mubenzi akaiswa imomo but semafungiro angu I think zvakaitwa nemunhu wepadhuze because pakataurwa nyaya yedoor to door vana vandopo vakazodzoswawo manheru. Ndo mafungiro angu andiri kuonawo because bhuti roro takatorivhura many witness vakatozvionawo izvozvo. Right, pedoor to door apa takatanga tambozvifunga musi wacho watakashaya vana but takasina power rekuzviita because tasina polisi yanga yati munozoya after 24 hour. Saka patakazowana power yepolisi ya next day iri musi weThursday ndomunhu pakasimudza kakati ngatitei zvedoor to door patati aiwa tozozviita chii mangwana nhasi tiringoita sezvekunamata. Yanga iri musi weThursday masikati. Ndo patakaronga zveyo dzenza ndiri kuma12 here kana 1 vanhu vachiimba vachinamata. Ndo patakati saka chii mangwana. Saka kufamba kwakaita nyaya mugroup isingazivi munhu anga ari mugroup here kana anga ari paimba vanhu. Kuchine group redu revagari vemukwadzana extinction. Saka semafungiro angu hansi kuti angu ndo zvakaitika but ndo mafungiro angu kuti munhu yakabva amhanya ita se kuti pachaitwa door to door mangwana tinoita uye then akanoritena vana ivavo mubhuti imomo because takatozofonerwa tiri kumasowe kwatati anobatsirwawo. Ndopatakatofonerwa vana huyai but isi takanzi vawanikwa hatinongodzwa kuti vafa because vaingoziva kuti pakufamba harizofambe zvakanaka. Ndo patakatosviko tikuonawo vanhu vakaungana kati vanhu vangaunganire mwana kuti vawanike here mubhuti chii. Ndakatotangotopanika kutoziva kuti hakusisina munin'ina. Isa tinombosvika takatosvika ravhurwa kudhara vanhu vanga vatoungana. Saka tongosvika nekuenda kumba ndo patakazotorwa nepolisi takunovapo mastatement ezvatakaona nekuzorakidzwa bhodhi because ndakadedzwa semukoma. Vamwe vangu vakaramba kuona bhodhi yacho vanin'ina vacho vakaramba kuona bhodhi. Saka ndakangoenda ndakamira samukoma ndikaona zvese. Ndakanzwa pandakanga kuno musi wechina inini manheru kwachinamatwa vanhu vaitaura kuti kwavambofamba vangainzi vana vapenyu mune mavakachengetwa. Mashoko akasvika kwamuri tatitoripe iyoyo takatoenda pamasowe emuno mukwadzana station yekumusoro. Ndopatakaudzwa kuti vana venyu vapenyu pane pavakangochengetedzwa chete but rambai muchinamata muvakurumidzire kozi vanourayiwa. Ndo zvatakaudzwawo izvozvo tikandoti tikaitawo sekunamata kwaita vanhu ikoko. Last update iyo yemukadzi iye anga achitaura kuti tasangana nemashura panhamo yekutoti vamwe vanhu vakutoba panhamo apapa vadikani.
tiri busy kuchema vana, umwe ari kuti turi zidumbu rake achinobira vanhu. Ndarwadziwa vanhu vakaita seava vanofanira kumborariswa mujeri kana kupiwa month kuti isusu tiri kuchema vana vafane nzira inorwadza, vana vaurayiwa, vapfudzwa upenyu hwavo vasina kurwara, umwe munhu oti turi otonowedzera futi kubira umwe munhu. Zvinorwadza. Kana tafamba kutaenda kunhamo ndatizive zvatafambira kuti iwe unobva watowana mukana wekuti apa panobika pari easy kuti ndibe zvakashata. Munhu uyu akabatwa anda kurikitwa zvakanyanya. Wakabata munhu anenge achiba panhamo aiwa munhu arowe, chimbomirai zvekuchema tokiya munhu nekuti mbavha hatikurudzire kuti tibe pari kuchemwa umwe munhu osvika futi oba zvakashata. Da kusiya muchiona video, pedza kuona video tozorofika kucomment section. Much love. Tiri panapa pakubika tasanganidzana nedambudziko rembavha chaiyo yechikadzi akangoya panapa achitonge munhu anoda kutibatsira pakubika, achingovaraidza kusvikira akwanisa kuzoba bhegi. Akatongoti ndipei ndikubatirei bhegi muone kunyatsocheka miriwo zvakanaka. Ndobva angovaraidza kusvikira aenda. Saka bhegi maive neyo? Mubhegi mamwe nemafoni 2. Okay, ndozvegere zvakaba. Sofa tatozoriyelaza nhasi kuti pane mumwe akatoshaya jaketi rake mumba mabiwa magroceries, masefi neshuga, which is very bad. Kuri kuti mukadzi yeye ndiye suspect futi wezvinhu izvozvo. Because yepa akatone munhu akatomubvunza kuti kweiwewe mubhegi mako mumbori neiko, akati mune chifilisi ndatouya pano kuzorara nekuti ndarwadziwa nekufa kwakaita vana. But hatina kuzombomuona kubva patakangozoona kuti munhu yadisappear. Ndakutsvaga foni kuti ndione kufona, foni hapasisina, munhu hapasisina, bhegi haticharoni. Saka nyaya yenyu makaisa yenyu kupolisi? Hatisati taende, saka itoti tichazobva panapa tonomboenda kupolisi tonoita police report. Alright, maita basa mama nekutipa information yakadai. Panenge pakaunganwa vasi vese vanofambira kuzochema, vamwe vacho vanenge sezvambobva kutaurwa nzi vamwe vanenge vatoya pabasa. Tine urombo nezvamasangana nazvo.